Biba Tironao, Biba Ilojina. Biba Tirona Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Biba Tirona Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Biba Tirona Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Biba Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Hey, au Tironao, Bailojina. Hey, au Tironao, Bailojina. Au Tironao, Bailojina. Amen. Janzi Flocha, the Tyron Shima. One improvises akanyara za Afrika. Muzezuru mukuru kazoeka mutsanangurwa. Kwa wazezuru to wakwasa. Kondo wakatambira izwi. Pastor wazeziriwa ana Flocha. Raitambirwa na ndera kanotangira Joana katanga Mozambique kuno kutopondwa kana kutanganiswa nematemo. Zvino vazezuru vane chikomboro chakanaka. Vakatambira izwi. Varitambira izwi rakabara moto ngafare piu ngafare piu ngafare piu baba wedo hetose pasi pano hepasi siku hingam hey ale royam Giroria, Alleluia, Giroria, Alleluia, Giroria, Alleluia, Giroria. Ngafare, fare bio, ngafare, fare bio, ngafare, fare bio, baba wedu. Kuimba unanifungiza mdarangu baba akrairo. Vale mdarangu pa dombo shala hapa. Ninga wa Julius Alonso akrairo. Mdarando muda hii. The music, I don't rava music. Some level. Nemurewa. Akuru wakuimba nemurewa. Some level baba. Mdara krairo animba mazi baba. Vale wakati mdimbire wazana mdiki. Maiwi. Akrairo wanu imba mazi baba. Vavetsera nanga mbonzo wachimba irori. Ngafare piyo baba. Zvino. Vazezuru tinovakudza kako mani. Nevandevere tinovakudza anasibanda. Unombozati ada Julius unombozati vaiva anasibanda iri. Vandevere vanodiwa baba madzibaba. Takanzwa chimbirwa nengiro ziri mwegore. Landela in love
landela landela indlovu landela landela indlovu landela indlovu landela indlovu landela indlovu. Amen. Izwi raitire Bethlehem raiti vandevere ngavatevere nzohuru yekudenga inonzi Gabriel Mambo. Landela indlovu. Nezuva iri vaipota unjakopo ufike panzu yatange zonge. Mai mashanje papa vakanga vahaka izwi rekwamasegembha rinotaura marudzi ose. Asi akatanga kutaura marudzi ndimasekempa handi akataura marudzi. Auyo ndiye trailblazer pamarudzi. Katimbira salamu alaikum ruwaniko salamu alaikum waramutulam salamu alaikum ruwaniko salamu alaikum waramutulam salamu alaikum ruwaniko salamu alaikum waramutulam salam alaikum ruwaniko salamu alaikum waramutullah. Amen. Taimbirwa chimosi tanga tiri pampanda chibva kwamura netsoka izwi richingoro mukutaura richiti tinokumbira mudonzo tiende kumbira kuna Gabriel. Nezuva iri rakati tapangidzwa mugore muchibuda chanja chakachikwasa umwe neumwe ari pano tanzi kureurura kwamakaita paindidai kwatendwa nababa hanzi kana mukafa makaita semareurura makaita makacheresedzwa makaita munoenda asi hamuende musina Gabriel. Saka munotokumbira mudonzo kuna Gabriel. Kumbirai tiende ndopakapembwa tinokumbira mudonzo tiende ikumbira kuna Gabriel. Tinokumbira mudonzo tiende ikumbira kuna Gabriel. Tinokumbira mudonzo tiende ikumbira kuna Gabriel. Hey, tinokumbira mudonzo tiende kumbira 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 kuna Gabriel. Nezuva iri Israeri rakakachitsinira Israeri vakoti tinokumbira mudonzo kumbira kuna Gabriel. Tinokumbira mudonzo kumbira kuna Gabriel. Ai tinokumbira mudonzo tiende kumbira kuna Gabriel. Amen. Ndinozora ndazovamba kumutswa kwevanhu kuti pamiri ndakambovaka sezvidziro ndichivaka Judea neGarirea naTesalonika. Zvino dunhu rino ndakuvaka semunhu nemunhu. Iwe ndiwo uchava guta richafamba Peter naPauro. Ndiwo uchava guta richafamba ngirosi. Idzi rako ndiro guta randichati kazi wai Bethlehem, kazi wai Tesalonika. Sezvakamboitwa pamiri, sezvakamboitwa pamizi yekutanga. Vana Peter naPauro vakafamba maguta ana Antioch naTesalonika. Zvino ndinoti waridza muchindwe Tesalonika, tinowaridza muchindwe yaYesu. Waridza Yesu achauya. Kanzwa kuri kuimba kwavaIsraeri vanga vachiti tinowaridza muchindwe waYesu. Yaiwaridza Yesu achauya izo. Tinowaridza muchindwe Yesu. Yaiwaridza Yesu achauya. Tinowaridza muchindwe Yesu aye. Waridza Yesu achauya isa. Tinowaridza muchindwe
tinowaridza muchindwe waridza Yesu wachauya isa yaye tinowaridza muchindwe yaye wa Yesu waridza iwo Yesu wachauya isa tinowaridza muchindwe tinowaridza muchindwe waridza Yesu wachauya. Amen. Impanangana ramambo irija pampandira tichirei tichinguno kurairiswa hajojo vari vapenyu hajojo vapenyu vaitovepo ndiro raimbwa waridza muchindwe tesaronika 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 waridza muchindwe tesaronika. Amen. Zvose kana ndichiti muchindwe ndinoreveiko? Ndinotaura minamato. Zvose minamato yakanamatwa naAbrahama yakazopangidzwa kuvaIsraeri semashizha emuti. Somunoona vaya veRoma vanowaridza mashizha emuti munzira pamazuva avanoita aye. Zvino ndinoti vakazvitora kupiko? Zvose zvakaitwa nevaIsraeri. Jesu achipinda muJerusarema vakati mambo wedu hatsike pasi akatasva mbongoro aifamba pamusoro pemashizha emuti. Ndo ndinoti muchindwe vakanga vachitoredzera kumutauro kwaAbrahama. Ndo ndinoti mutauro kwaAbrahama ndo wakava red carpet yekufa mupinda kwaMukristu muJerusarema akatasva mbongoro. Saka ndinoti iwewe ndiyo Tesaronika ranhasi waridza muchindwe Tesaronika. Saka kana achinge achiti teura muteuro teetereteketa haana kusarasa musoro wenyaya, achiri kungoreveteka zvaakareveteka zvimwe chetezvo, izwi richingori rimwe chetero rinoda kuti unamate munamato. Rapesana nezvakambwa nevabereki vedu kare kare abodo. Vabereki vedu kare kare vakaimba kare kare zviteurire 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 muchinjiko wako zviteurire zviteurire achinjiko wakazviteurire zviteurire zviteurire muchinjiko wako zviteurire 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 muchinjiko wako musi wekofa kana wasvika haudzokeri nguva yako zvinoshamisa kwaunoenda kwaunonamata wega wega
hondo nehondo vamwe vachafa vamwe vachafa vachirovaya vamwe vachafa vachimuka vachikwira kumusoro kudenga ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita wasara ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita wasara ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita wasara zviteurire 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 muchinjiko wako. Saka muri kuona video yakadzidziswa namambo iyo achidzidzisa kuti iwewe ndiwe mukristu wakazvarwa uri mukristu, mwana mucheche wose mukristu. Zvino mwana mucheche wose zvari mukristu wakaberekwa wakarurama, wakaberekwa wakarurama. Zvino mukubarwa kwako wakarurama pamusoro penyika pano zvinotaura kuti wakapinda zuva rakanwira nepachipande pako apa novapa nekuyera kwamagetsi emwedzi anonzi lunar energy. Tamboimba bibhai tinoona huu ndichivamba audio kutaura kuti biology yakaimbwa naJacob Svikiro muBethlehem. Saka hairambidzwa kutaurwa kana chitaura matare nekuti Jacob Svikiro ariudzwe nevaprofiti zvekutaura pasi. Svikiro ndo rinototuma, Svikiro ndo rakatotuma naJohani Abrahama naIsaka naJacob ndo masvikiro vakatumwa pamusoro penyika panapa. Ndosaka maiona Moses pane vanji aikumbira Abrahama kuti aite basa nekuti vanodzidza kuti masvikiro ndo varidzire chinamato. Saka Svikiro ndo rakaimba bhiba tironawo biology nawo. Saka Jacob kana akataura kuti kune biology izwi rinotidzidzisa biology atirirambe todzokera kubhekere tsananguro tonoona kuti Jacob Svikiro rakatimbira biology. Izwi rakatimbira biology kumasvikiro hationi kuti tirirambe kana kutora muprofiti izwi richitaura biology pakati penyika yakanzi nyika yemarema ine nyenyedzi. Saka izwi iroro ndo rakaimba biology. Saka totaura biology zvino. Saka munhu achiberekwa ari mwana mucheche pakati pechipande pake panopinda magetsi edenga, panopinda magetsi ezuva rinonzi Ra. Saka Ra naMa anobva apinda mumwana mucheche. Mwana hafe kana apinda zuva nemwedzi maari, apinda magetsi ezuva, apinda magetsi emwedzi, kutaura positive nenegative. Minus ega minusika mwedzika maivanda kumwedzika minusika ega minusika. Saka positive nenegative ndo magetsi inobva spark of life mumwana mucheche obva ararama nekuti apindwa anara. Saka anorarama apindwa nemagetsi edenga, spark of life ichivamba. Bhiba tironawo biology nawo ndiro biology redenga zvakaparidzwa neveBethlehem. Zvinhu zvose zvepanyika vachena vakazvitoredzera kudenga ndo zvaitaurwa izvozvo zvazvinotoreva. Magetsi edenga izwi ndo rakavadzidzisa vachena nezvemagetsi edenga. Izwi ndo rakavadzidzisa, raivadzidzisa vachibatwa nemwere kuti Eria ndadzira Gabriel bodo vaitora vanhu vedu kuIjipiti vatema vaive neizwi ndo vaizovarairisa vanhu ivavo, ndo vaizovadzidzisa vaizovarairisa vanhu ivavo pamusoro penyika panapa. Vanhu ivavo ndo vaizodzidzisa vachena mabhunu mavakirwa andiko maguta sekuScotland. Vakatora Simon Wakidhamu aive mudzidzi waJesu aipika naMoses, aive nechipikirwa chaMoses, ndiye vakatora kuScotland vakapiwa simba rahondo nevazukuru vavo vachizozvarwa vazukuru ndo vakatakura chidzidzo chahondo vaenda kunovaka America kwakaimbwa naAristide Mamure muBethlehem. Kudza America ndiko kuna Moses. Zvaitaura vachena vakachenjera vanotora vanhu venyu vane zivo vachirongozvita vachirenda nhasi. Saka muchiona vachita inonzi brain drain.
akaona munhu wenyana ugodokedzera zvemagetsi kana zvemakombiyuta kana zvemasainzi vanomutora vomupa mari yakanaka nedzimba kuna naAmerica nepfuma zhinji mamiliyona vomutora vocapture brain vanoita inonzi brain drain vakaona kuti mune utsinya mubhadhara manesi enyu vakoti muzvipatara vanotora mukoti wama muchipa 300 yusa pamwedzi ivo vanomutora vomuendesa kuAustralia otanga kupiwa 300 yusa pazuva paday zvinotaura brain drain vanotora vanhu vakachenjera saka kunhau dzezvemweya vakatora Simon Wekidamo akaenda kuScotland akavavakira kuIreland vakatora Queen Scott Princess Scott akavavakira zvino musi uno vakatora kuKenya Obama Barack Hussein Obama vakamutora musuru kungotiwo zvake reve njenjeruma rinocha rakagadzira paikonomi reve njenjeruma zvino basa rebiology ngaritaurwe from biology to hylology hylology zvidzidzo zvenenga zvekuti tinenge takurapanuka kuti chii chinonzi benite offense ingirozi yakaita sei ko wamarakim akaita sei totarapanuka kuti aiwa wamarakim mudzimu wemudzimu ndiye muaquadition kokuti muaquadition zvinotaura kuti ingirozi yemvura aqua zvinotaura mvura pachiratina ko Gabriel anotaura marudzi oseka anofamba nacrimatine anofamba naGabriel naGabriel ana murichitawo mutauro waanotadza kureva teka pasi ndisakatimbira chikiswahili jua walangaza ya dunia yote jua walangaza ya dunia yote jua walangaza dunia yote jua walangaza dunia yote Gabriel mambaimba suwa Kiswahili achiti jua walangaza dunia yote monga Mungu moja Mungu ni moja monga Mungu moja haiti kudiko haiti zuwa rabuda pasirose jua walangaza dunia yote nichi Kiswahili waiti zuwa rabuda pasirose na matai chiko na matai mwarumu mwachate monga Mungu moja Mungu ni moja monga Mungu moja na matai mwarumu mwachate chikiswahili chaitaura pa mwana wokuchiweshe mwana womusiwa itaura chikiswahili kani vakomana asina kumbobvira agara munyika yeTanzania iyoyo panyama kani asina kana shamwari inotaura Kiswahili kani achitaura nekuizwire mudzimu unoera Gabriel mambo the preacher dairifa achiti monga Mungu moja jua walangaza dunia yote na matai mwari umwe chete zvasiyana nezvakarewa asina kumbosiyana vashe vashe Manuel akaimba mwari mumwe chete mwari mumwe chete sezuva osara mumwe chete mwari wisara mumwe chete sezuva mwari mumwe chete sezuva ndosaka richibuda riri rimwe chete rine richitidzidziseiko kwaro rimwe chete rine richitireirisa kuti mwari womunoona mataimi mumwe chete seiko sezuva anobaka seiko sezuva yera jisani pakubuda kwezuva jisani saka munhu akasikwa nemufanikiso wamwari saka anofanira kupenyawo futi sezuva saka yera jisani mwanakomana wababa jisani pakubuda kwezuva vakomana madii madzikamira kukimanwa kwemakiminori namambo Elijah anoridza maiti Duramfed inoti bandam yakagunga mashoko yakakaka ngoma inorira murira kwese yairidzwa nekonhumbu naKrebi naJoshua zvakapa midhuri yeJeriko iwire pasi zvino midhuri yeJeriko kuno kunyika yevanhu vatema inhema rine imvi rahorera masangano inhema rakafanana nekuti Johana akarasika rine imvi rahorera musangano rinoparadzwa midhuri ichiwira pasi tichiwaridza tsananguro saka nguno kuiswa nezwi guru rine zenze nezwi guru rematare richatonga rakati ndichataura murewana negoma netombo shava kutsamara ndasvika ichipunga bhera ndichitaura chandakatumwa naBaba ini ndiri soni yedenga ndiri chinikiza rematare I am Johani saifoni yaElijah mwoyo muchena waJesu izwi rine zenze izwi rakabva chapeta izwi rakamiminwa kubva kuSmida yakwachakape izwi raumambo rakauya kunyika yevanhu vatema akanzi nyika yemarema ine nyenyedzi izwi rakavada vambiri vakadiwa naBaba vazezuru vakadiwa naBaba asi vakanzikana mukandidadira vazezuru ndichaenda kuvanyanja
ndinonoti bwelani patsogole na mulungu tipembele mulungu tisapita kumwamba. Izwi rakanga richivimbisa kuti rilinda kumanyanja mukaridadira mukariramba, rilinda kumanyanja mukaridadira. Rakati ndinoenda Mozambiki, yovamushi rejare Spiritu do Santo adiveri, rilinda kune marudzi. Rakati ndinoenda Djibouti Bujumbura, vanhu vatema muAfrica rakawandisa, kana mukandidadira ndinoenda rakavimbisa. Saka amene zvawo vanoramba izwi vanoridadira rinongobva kachaita pamberi penyu. Kana rabva pamberi penyu rinodzima pfuma, rinodzima kudai kwemvura, rinodzima ndarama muvhumu. Kana maimbowana 100 ton yegoridhe pagore munyika menyu, mune makona 10 ton, kudzamaza makona 3 ton, kudzamaza makona 1 ton, kudzamaza radzima goridhe. Nekuti ndiro rinoisa pfuma pachena, izwi irori ndiro rinoisa zvinhu zvose pachena. Mukabvunza wekwamuriwa kuti hadhi yakaiti kudini ngoni, aigara achiti pane imwe pfuma yakavigwa munyika menyu neondoiwai isingaiswe pachena, so nekuti hamusati manazogondera muteuro. Diamond chayadzwa kwa kusati kwambovhurika madiamonds. Elijah achipinda mamuriwa achibva arambuka. Mukurambuka wakaitwa diamond rakabva raputika kuvanhu vomunyika, vakanzwa nemudzimu. Vanhu vomunyika vakapuwa diamond raifanira kupuwa vapostori. Munhu womunyika achitenga motikari mbiri achitenga masitenda chivakadzimba, iwe mupostori uchiroja. Asi iwe ndiwonenge uchiri une izwi, wariramba kaizwi. Makandiramba kare venyika ino kutaura nerudo hakusi kugona kwe, kutaura nemirudo hakusi kugona kwenyu.